Ngatisimudzirei chirongwa chedu by subscribing to this channel. Ndatenda. Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox. Pandiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Takasiya Gura naMunondidii vachiita hurongwa hwekupota vachiba mombe nekuti kamari kavakanga vainako kakanga kapera. Chitsauko 12. Raiva ronzvenga makomo vapedzisai vobva zvavo kujana. Apo vakawana pachiteshi pebhazi pachiburuka mudzimai nemidziyo yake ine chitsama. Vakada kufananidza munhukadzi uyu nomwana wavo ainge akaroorwa kwachinhewa, asi mwoyo ukaramba. Vakati, regai ndinyatsa kuona kuti ndiani. Nokudaro vakakanda nhano vakananga kuchiteshi. Vachangosvika vakaona aizve inga mwana wavo mai Sekai ainge achitambira midziyo yake, chiso chake chichimhangara kusuruwara kwemwoyo nenyama. Vakamboda kufunga vakabva vashaya chikonzero chokuti mukunda wavo aibva auya kumusha kwavo zvemhaka pakakudai asina kuvataurira. Pfungwa yavo yakashushikana kwazvo kuona mwana wavo akasuwa. Vachizvidya mwoyo kudai izvi vakabva vasvika pabhazi. Kaziwaika muzvare. Vakataura izwi ravo richingunokuzhoshekera nokufunga. Kaziwai baba, mai Sekai vakadaira. Zvokugashira midziyo zvambonzi pasi tsve. Mbatya dzakazogashirwa navapedzisai. Pfungwa yavo yaiva yotoziva zvakaitika kare. Kanazvo vakabvunza zvavo zvechirango kuti aiva ari Mateo here kuzouya kundovaona asina kutumira muromo pakutanga. Zvose zvenyaya yaGura vainge vazvinzwa zvavo, asi vainge vangoti benzi kushaisha munoriregerera. Havana kunge vafungidzira kuti kudzana kwebenzi iri kwaizouya nomutoo wakadai kozovadzvinya napamwoyo pavo. Vakatakura zvavo midziyo yavo ndokuendesa kumba. Vapedza kukwazisana nokubvunzana upenyu. Vajahome vakasuma chikonzero chekusvika kwavo pamusha pababa vavo ndokuzovapangidza gupuro. Yeya, ndozvaita Gura matunhu izvi. Kundifumura pachena kudai. Anyanyobikirwa sei nepfambi iyi. Wati mai vacho wakasiya vari pabonde vainge vaitwa sei? Vapedzisai vakabvunza. Vainge vapinda munyatwa pakaitika dzivo tadzika tose nomuramo kwachinhewa. Vanonga vari kurwara nepfungwa. Nechinguva chisipi vanhu vose vokwapedzisai vainge vati gada mumba umu, runyararo ruchiuraya rufaro rwose panyika. Amai vamai Sekai vainge vakatsikitsira vachiita sevafirwa. Nhamo yainge yawirwa nomwana wavo yaivabaya mwoyo. Kupfikura kwaiita mai ava ndokwairatidza kuti mumba umu mainge muine vanhu chete. Vapedzisai ndivo vakazogura runyararo urwu. Vakomana, taparirwa rimwe ratainge tisina kugadzirira naGura matunhu. Vapedzisai vakataurira vamwe kuti mwana ainge apiwa gupuro ndokuzoti, saka muri kuona muzvare pano tose tisingamufungiri kudai. Heri gupuro akapiwa ngemurume wake. Vapedzisai vakapedzisa nhau yavo. Pauso pavo pairatidza kushushikana nezvainge zvaitwa izvi. Ndizvo bedzi here
iye gura ngatinyadzisira nazvo. Chirema munin'ina wavapedzisai akabvunza. Maisekai vakapindura mubvunzo uyu voga, pamwe nokutsetsenyura zvose zvainge zvaitika kumusha kwavo, nezvainge zvakonzera gupuro nokuenda kwavo kuna Garikai, nedzivo rakazoitika. Chirema akaenderera mberi. Zvisinei izvo adara hapana chokuita. Tomirira kuti vachatii ivo vokwagura matunhu. Izvo ari kuita izvi idambe iro ari kundundurudza. Akanga arwadziwa achatevera zvake. Nyaya yakazopiwa kumadzitete omunhu. Yakatsengwa ikatsengwa. Ndokuzosiiwa yaita somutobve kwapera nguva huru kwazvo. Vapedzisai vakazoti, zvisinei, munhu ndewangu ini, handirambi ura hwangu. Ini mwana wangu ndinotambira, hasi ndinoda kumukaurisa chete. Izvo hazvinetse baba mukuru. Muri kuti ime haachateveri here? Idandaro chetero ari kuita iri. Anofanira kurungiswa kana achingatevera. Inga imbwa dziri pano. Dzingatoti tawana pekutwasudzira shaya. Akadaro Chirema achizvihumburutsa netsetswa dzezvaainge achitaura. Munhu ngewedu, isu musha ngewedu. Saka ngatimirirei kuchawira tsvimbo nedohwe. Iwe Jahome, usabata zvamatakanana zvawava pano, nokuti uri kuona pane nyaya chaiyo apa. Nguva yauchagara pano hapana anoiziva. Zvasara zvichiitika kumurume wako hatizvizivi isu. Mushure mezvi, nhumwa yakatumwa kwaShe kundotaura mamiriro ainge akaita zviro pamusha apa kutevera ramangwana. Kutaura kwakaita gura kuti ainge ari kuzoita zano ramunondidii kwainge kusi kunyepa. Apo huku dzokutanga dzakarira chete, gura akabva aenda kumba kwake. Akasvika misiwo yose yakakiiwa. Akakiinura mumba opinda. Zuva rose akaswera akarara. Haana kumboziva kana kumbofunga nozvovakunda vake. Pfungwa yake yaiva iri pazano iro aida kuzoita. Zvose zvekuti aiva aramba mukadzi zvaiva zvava kunze kwepfungwa dzake. Aiva ava murimwe danho roupenyu hwake. Munondidii ndiye aiva ari kutonga padanho rino iri. Maisekai aiva ari madziva, zvino ava mazambuko. Hari yofanzi rofa. Purezha noupenyu hutsva namunondidii ndizvo zvaiva zviri mumusoro make. Aingoti dai izvo aida kuita zvabudirira chete. Kwatizvi kusviba. Gura akati tambo kwati ndokudziti kumusana kuri panze godi oenda kumatanga okwamazana nedzimwe hurudza dzamachinehwa. Akasvika padanga ramazana ndokuona rose rakati pfa, kuzara nenyanga dzakapandamara kunge dzechirungu. Dzaiva dzakakora kwazvo. Zvaakasvika padanga apa, gura akatora muti murefu ndokugadzira chishwe. Akakwira pamusoro pedanga iri. Aripo munhu ndokunyatsonyangira rimwe jongwasi rainge richingonokuzeya zvaro, ndokuriti netambo munyangashwe. Akazosunga zvemwe mombe ndokusiya danga risina kuvharwa, ndokuenda zvake. Apedza izvi, akabva avhura musuwo wedanga ndokutina mombe ndokudziburitsa mudanga. Izvo mombe idzi dzakanga dzabuda, akatsaura idzo ainge asunga munhu ndokupurura. Izvo gura akatsaura mombe dzake mbiri idzo aiva asunga, akabva ananga kubhucha kwaChikwereti. Haana kuzombomira zvakare. Siraha iyi
yaive iri mitunhu chaiyo kubva kwachinhewa. Naizvozvo Gura akaona kuti kana akafamba nousiku kudai aigona kundorarira pasi raha iyi, ozofumotengesa idzo ainge aba. Achitarisa mombe idzi, mwoyo wake wakafara chaizvo, nekuti aiziva kuti apa aizondorova mari. Mombe idzi hadzina kana kumunetsa munzira, apo dzakangotinhwa kuti dzipinde munzira, dzakabva dzati twasu nenzira. Iye muridzi aingunokutevera mushure achiridza kamuridzo kuti asatya usiku uhwu. Akati ayambuka rwizi rwainzi Muchena, akabva asangana nomumwe murume aiva achichovha bhasikoro rake achibva kwaienda Gura. Gura ainge asingafungidziri kuti aizosangana nomunhu nguva dzino. Kunyadza kwazvo, mwedzi wainge zvino wati budei zvishoma. Saka kana munhu uyu aiziva Gura, aigona kuzondotaura kumusha kuti ndiye aiva aine mombe idzi. Asi apa paiva pasisina zvokuita. Uyuwo muzvina bhasikoro Kaguchu, zvaakaona mombe idzi akabva adziziva, akadzicherechedza ndokukanuka oda kudhumira pano mutinhi wemombe idzi nebhasikoro rake. Akada kuti acherechedze munhu uyu, asi akakasika kukanda nano iye ndokusara akapiwa gotsi. Akaramba akamuti ndee, ndokuzoti manheru ichangamire. Gura haana kudayira. Uyuwo Kaguchu akabva ati kanha nazvo. Akabva atanga kufananidza nyakuti namombe idzi, asi haana kuziva kuti ndiani. Kaguchu akafunga kuti zvimwe mombe idzi dzaiva dzakumbirwa. Asi kana dzaiva dzakumbirwa, nei mutinhi wemombe idzi asina kudayira? Pamusoro pezvo nei dzaitinhwa nousiku hwakadai? Akazoti pava paya, ngezvenyika. Nyika yakatakura, zvavatorwa siyana nazvo. Munhu ndokusaidzira bhasikoro rake kuti atasve. Zvaakabva apa, Gura haana kuzocheuka shure zvakare. Akabva atanga kuita mujaho nemombe dziya, zvokuti jongwe rokutanga richiti kokoriko, akabva asvikawo pasi raha apa. Akamisa mombe dziya, iye ndokugara zvake pasi. Akabata-bata muhomwe dzake kuti aone mabhuku okudhibhi emombe dzake, achibva aona. Kuchitiwo mbu, akatinha mombe dziya ndokuenda nadzo kuna muzvinasiraha. Akadzishambadza mombe dziya asati apiwa mari yake. Chikwereta akanyora nhamba dzebhuku remombe raGura pamwe nedzechitupa chake. Zvapera izvi, akapa Gura mari yake iyo yainge iri 70 epondo. Mushure mezvi, Gura akanzi achindobvisa mombe dzake tambo kudanga rapasi raha apa. Akaisa mari yake namabhuku ake muhomwe, ndokukanda nhano akaenda kumombe. Akatinha mombe dziya, akanyengerera Jubeki ichibva yabvuma kubviswa tambo. Ava vakomana vaisevenza papurazi apa vainge vakamirira kuti vatinhire mombe muwaya. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Apo Gura akada kuti abvise gwindo tambo, yakabva yati mudenga kwiru ndokumusvetukira. Uyuwo Gura akabva arega tambo, ndokuti kwakadaro uko dau jiti tambo dzvi, ndokugwina mombe iya kuti isapenga. Gwindo yakabva yati unonyepa, ndinouya chete. Yakabva yadzinzinya ndokuti musoro pasi tsve, ndokutanga kudzvova, ichivheya nyanga dzayo sokunge yasvikirwa. Uku muswe waiva uri mudenga, ichipfura ivhu namakumbo.
Ichibhonga kudai izvi, yakatanga kunanga kuna Gura matunhu. Zvaakaona kuti zviro zvasadaguka, Gura akati tambotsve, ndiye chitsoka. Mombe katiwo tinosvitsana kumasanga nhasi, ndiye naye. Gura akamhanya kusvikira zvitsitsinho zvotema gotsi, akananga kumusha kwake. Haana kuzombofunga zvokuti anange kusiraha kuti anunurwe. Ava vakomana vainge vakamirira kuti vatinhire mombe idzi vakaoma mbabvu kuseka, apo Gura akatanga kudzingirirwa nemombe. Vakazototi pava paya, vakazomhanyira kuti vadzore Jubeki yaiva yoda kutevera. Muzvinasiraha hapana izvo akagona kuita. Akandotuma vakomana vake kuti vacherechedze kuti murume uyu aiva asina kukuvara here. Asi vakomana ava vakadzoka masikati, ndokuti ivo hapana izvo vainge vaona. Muzvinasiraha akamirira kuti zvimwe Gura achadzoka, asi hapana chaakaona. Akamirira guyo sembwa. Achimhanya kudaro Gura akati cheo kuti aone kuti mombe yaiva yashinga zvedi here. Zvaakaona zvakamurovesa hana. Mombe yaiva yakadzikisa runyanga, kuti ndikaro kutakura, munhu ndokuti dau sika zvakare. Mombe ikati handei, ndozvandinorwarirawo izvozvo, ndiye zvose pote nebani. Pamberi zvose nemudziva itsuro nembwa chete. Pamakata zvichibva zvadzikisana kumatero ekamwe karwisi kainzi Nyamatsanga. Zvichipengesana kudai, mombe yakati yasvika ndikarunyaura mabhurukwa baba vanhiya, tichibva tabatsirwa nemidzimu, ndiye mugomba ngondo. Mombe ichibva yati kwiru, ndiye svetu, yakadarika gombe riya ichibva yarova masango. Gura haana kuzoona zvakazoitika, nokuti apo akaputsikira mugomba umu akabva angooma akadaro. Akazodzidziuka masikati chaiwo, nzara yamubvunza chitupa, ndokuona akasvuka mumabvi mose umu, asi akanga asina kunyanya kukuvara. Akamuka ndokubva ananga kwamunondidi. Zvokudzokera kusiraha akabva azviti kwakadaro uko tsve. Mazana akazomuka ndokushaya mombe dzake manheru. Akakasika kumuka kuti aende kundocherechedza kudanga, achifunga kuti zvimwe dzainge dzauya dzega. Akasvika kudanga akaona mombe wakandisiya rini. Akamirira kuti zvimwe pana achauya nadzo achiti adyirwa munda wake, asi hapana munhu akauya. Izvi zvakatanga kumutyisa kwazvo. Zuva raiva raakutokwira asati aona mombe dzake. Kokuti andotsvaga akabva akushaya, kana simba racho haana kuriona. Akadzoka kumba kwake, munhu ndokurumawo mudzimai wake, mamiriro aiva akaita zvero. Akatuma vana kundotsvaga. Iye akasara ndokuendawo nokwake, ndokubva asangana naKaguchu. Aizve, ndiwe Kaguchu, shamwari, nhamo ine nharo. Zvauri kundiona izvozvi ndatambura mwanawe. Ndiri kutsvaga mombe dzangu. Mazana akadaro. Imombei dzaunotsvaka mumatsoka akadai? Wakamboona mombe inofura musango rakadai, iwo mashanga anhuhwa kudai here? Mwanawe, chitaurirwa mbare yegotsi. Hapana apo ndasiya zvaunondiona kudai. Ndakashaya madhonza angu madeko. Handimbozivi kuti dzakaenda kupi. Ndedzipi dzacho mombe dzauri kutsvaga sahwira? Magwaimani angu mairi, Gwindo naJubeki. Panoti tsvuku ine nyanga dzakaenda mberi, nerimwe rine makamba machena namatema, rine nyanga dzakapandamara kudai. Mazana akataura achiratidza izvo aitaura namaoko ake. Nekuti pane idzo ndakaona manheru, ndikafunga kuti kuda ndedzenyu, idzo maiva makakweretesa vanhu kundorimisa. Ndaiva ndichibva dandira, ndobira nyakuchena apo ndakadziona. Kaguchu akapindura.
hamheno kuti dziridzo dzaiva netambo munyanga dziri kutinwa nemurume aiva nemuti mumaoko. Munhu aitinha mombe idzi aiva akaita sei? Wakamuona here chiso chake? Ini munhu handina kumuziva Changamire, chandakaziva imombe chete. Munhu uyu ndakatofananidza chete. Wakafananidza nani Mwachewe? Ini ndava uchiita zvokupoterera kutaura. Mazana akadaro achiratidza kuchinya pamusana pezvaiitwa naKaguchu izvi. Ini ndakamufananidza nechikomba chamunondidii. Asika, hazvina mashuwa mazuva ano. Gura hachisiri kugara nyika dzino. Pamwe mumwewo munhu zvake. Kaguchu akatsanangura zvokusangana kwake naGura, mamuchena nokusungwa kwaiva kwakaitwa mombe. Mazana akabvunza nezvenguva mushure mezvi ndokuzoparadzana zvavo. Zvaakasvika kumba Mazana akawana shoko riri rimwero. Vakomana vake vaiva vadzoka vari maoko bedzi. Akadaidza mhuri yake ndokuitsetsemurira nyaya yaKaguchu yese. Vanhu ava vakabva vati nazvo tuzu. Vakazongoti, regai tione kunowira tsvimbo nedohwe. Kudanha uko yakaita Gura, Gwindo yakabva yananga kumusha kwayo. Mombe iyi yakapfuura miminda yavanhu, asi haina kana kumbofema zvayo zvirimwa zvavo. Yakaenda kumusha kwayo. Zuva raiva rorereka, paMazana achiri nhungatunga panyaya yokushayikwa kwemombe. Apo Gwindo yakasvika. Gwindo yauya baba, asi ine tambo munyanga. Taurai, akadaidzira amire pamusuo. Iyi iri padare apa iyi. Mazana nemhuri yake vakakwakukira kunze kuti vondoona kuti zvainge zvarehwa nomwana zvaiva zvedi here. Vakaona aikazve. Zveshuwa, mombe yaiva yakati mbikiti padare. Mashura chaiwo aya. Munoti zviri zvoga izvi. Dai mombe idzi dzakandodya munda womunhu nhando, ingadai tiri kuripa zvino uno. Asi ini ndiri kufunga kuti zvataurwa naKaguchu zvinogona kuita zvedi, nokuti kuita kwomurume uyu mazuva ano hakusi kutsarukana. Kuti nditi tine mhandu muraini muno umu, zviri kubva zvaramba chaizvo. Mudzimai waMazana akadaro, murume wake achiratidza kutsutsumwa zvikuru kwazvo. Ndatenda nokuteerera kwenyu. Ngatisimudzirei chirongwa chedu by subscribing to this channel. Ndatenda.